Right, ndiri kuno kuKaroi. Ndofunga nyaya yaVaMwasa tese tiri kuiziva vaMwasa kambara. Anzi Mwasa, rega ndingoti Mwasa. Zita rachona rinondinetsa. Handiti nhasi takwanisa kuti tinge tiri tinosvika pamba pavo kuti tinge tiri tinoonawo mudzimai wavo anonzi iye Amina Mwasa. Tichida kuzama kuti tinge tiri tinokurukura navo tinzwewo rutivi rwenyaya kurutivi rwavo, sekuziva kwenyu kuti Saint TV haipo kuputsa, asi Saint TV iripo kuvaka, iripo kugadzira ukama kuti hunge huri hwakanaka pakati pehama nehama. Asi tazama kuti tinge tiri tinokurukura nemudzimai wavo, mudzimai wavo aramba kunge ari anokurukura nesu. Tazama kuti tinge tiri tinotaura navo, kuti tinge tiri tinonzwawo rutivi rwenyaya yavo, nekuti nyaya ikangonzwikwa kurutivi rumwe chete ikasanzwikwa kumativi ose, nyaya iyoyo inenge isina kukwana. Saka tazama nepatinogona kuti tinge tiri tinokurukura navo. Tagara pamba pavo kwe more than 1 hour tichizama kuti tinge tiri tinokurukura navo, asi mudzimai wavo asvika paaramba kunge ari anobuda mumba. Kutotaura kuno tiri kuno kuKaroi kuCloud handiti pedyo nelocation rinonzi Chiedza. Ndo kwatiri tori. Munhu watakwanisa kunge tiri tinokurukura naye mwanasikana wavo wekutanga anonzi Izwi raIshe. Uyu hatizivisa kuti mai vake varimo, asi havasi kuda kutaura nesu, vatotidzinga pamba pavo. Chinova chinhu chakanaka. Dzimwe dzenguva vakaranga vashona vanobva vatizoni nyadzi dzinokunda rufu, nekuti vanotonziwo vatova nemazuva vasingabude pamba. Tichazama kuti tinge tiri tinonzwa vaviri vatatu vangada kunge vari vanokurukura nesu, nekuti vanhu vazhinji muno munharaunda vanhu vari kutoiziva nyaya iyi, vanhu vari kutoziva relationship, mamiriro yakaita pakati pavaMwasa nemudzimai wavo Amina. Aiwa, tichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuramba muchititsigira paSaint TV. Tichida kutenda nekuramba muinesu. Aiwa, isusu tiripo kuti tinge tiri tinogadzirisa vanhu, tinge tiri tinoyananisa mhuri yeZimbabwe. Hatipo pakuputsa. Ndosaka tawana mukana wekuti tinge tiri tinouya kuno kuKaroi kuti tinge tiri tinokurukura nemudzimai waVaMwasa. Aiwa, hameno kuti munoti kudii kuramba kukurukura nesu zvinogona zvichirevei kumhuri yeZimbabwe? Kuramba kukurukura nesu, kungotiudzawo rutivi rwenyaya kurutivi rwavo, hameno zvinogona zvichireveiwo kwamuri. Isusu hatitore mavidheos kuvanhu vanenge vasingade. Kunyange kutora kwatiri kuita nzvimbo inoi takatopiwa tendedzo nemuridzi wepamba anova ivo Mr. Mwasa. Aiwa, from Uncle Saint, the only Zim uncle. Kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, ndichikurudzira kuti aiwa chisubscribe. Also follow us on our Facebook page, also on our IG account @Saint TV Official. You can also follow us on our TikTok account. Aiwa, ndichida kuti thank you very much kuna asawira watiri kufamba naye. Ivo veFit and Go, namba dzavo dziri apo. Much love.